Go hot topic yetu ya namhlanje lalelani. Hai vaskana, ndiri murume ane makore 65 years. Ndinogara muno muHarare. 6 months ago, ndakasangana nenhamo. Ndakashaikirwa nemudzimai wandaifambidzana naye mushure mekunge tatanga kugarisana. Zvisina ruzivo rwehama dzake. She was 56 years old. Akangoti musoro 2 days. Ndokufuma akafa 3rd day. Ndakabata sisi vake kuvazivisa and the family vakati ndivise $2,000 vasati vatora chituna. Ini mari ndanga ndisina, ndinochengetwa nevana vangu vaviri, mukomana nemusikana vari mhiri. Pandakavapira nyaya iyi, haina kutambirika, zvekuti vana vakanditongesa kuti maitora sei mumwe mukadzi, amai havana kana gore vashaya. Mari yakatozobuda from mukwasha murume wemwana wangu. Zvinhu zvafambiswa, I thought that vana vangu would continue to take care of me, sezvavaiita. Asi ndiri kuona kuti vese vandipandukira. Imba yavanga vachindivakira, hapachina kana chafamba kubva pazvakaitika. Ndakasonyora mugrupu ndichiti vatumire mari yekugadzirisa roof yemba pachine nguva, nekuti pane panopinza light kukanaya mvura inopinda mumba and hapana akandipindura. Mwana wangu akazonditumira message achiti ari kutadza kugarisana nemurume nenyaya ye 2000 year. Ini ndaiti ndabatsirwa nevana. Kana chiri chikwereti vaiti ndinobhadhara sei, handishande. So mushure mekunge ndavafonera vakati munogona kutengesa mombe dzenyu kana kubuda mumba, toisa roja. I have 7 cows pamusha. Ndiyo pfuma yega yandinonongedza. Zviri kundirwadza vedare kuti vana vangu vandirasa. Mubvunzo kudare ndewe kuti pane chandakatadza here, uye ndinoigadzirisa sei my relationships, especially yemwana nemukwasha. Ini mari handina. Iyo ihot topic yetu ya namhla. On 0772162651, your messages are already coming in. Remember, voice notes are more than welcome. Just keep them under 60 seconds so that we can try and harvest as many voice notes as we can, and also press play on the voice notes. Nenguva tisatitabata 6. Let's get to open up our phone lines. Yeah, Star FM, hello. Hello. Hi, Maswera say. Taswera, Maswera. Taswera zvakanaka. Please go ahead. Baba wangu murikuona sei what topic yatanyorerwa na baba? In maonero andiri kuita ka ndekuti vana vakangotedza kuda kubatsira amai kuti zvinhu zvione kufamba panguva yavanga vari in mesi. Saka zvisiri zvekuti zviri kubva pakati pemwoyo wavo. Saka vana vakutarisira kuti vadzoke something kubva pazvinhu izvozvo, yeti amai avabuda munyaya yavo yavakapinda. Saka handisi kuona pane chakaipa panyaya yevana. Okay, asi mabata kakuti vana vakabatsiridza baba vachivapa $2,000, but mwana musikana ari kubata baba achiti ndiri kutadza kugara nemurume nenyaya yemari. Baba, munokwanisa kutengesa mombe here kana kubuda mumba yatanchikuvakirai moenda kumusha toisa munhu paite chikwereti? Vari kuti handitorina mari, handikwanisa kutengesawo mombe, ndopfuma yega yandinokwanisa kunongedza semunhu asingaende kubasa. Panenge paoma zvapo ipapo kana padaro, asi mukwasha haana kuita nerudo rwake, akaita nekunyara kuti situation iri panapa, but not tione kupfuura ipapo. Yes, ndizvozvo. With the time vanhu vachazogarawo pasi voona kuti vomuitirawo sei, because 2000 kana ari munhu akatoroora zvake kare haisi mari ishoma, bai mari akawanda. Ndizvozvo baba vangu, I think ndosaka ari kutadza kugarisana nemurume nenhau iyi. Tinotenda, thank you so much for highlighting that. Yes, and I think ndoo pane dambudziko. Vataura baba vakati inini handina kutarisira kuti mari ndiri kuipiwa sechikwereti, ndaiona mari ndichiipiwa sevana vari kundibatsira. Vari kutivo kuti vatengese mombe dzavo, vari kuti ndinotengesa sei mombe, handishande, ndopfuma yega yandinokwanisawo kunongedza, ndinozvigadzirisa sei nyaya yavatipira kudare. Vachibvunza zvakare kuti vakatadza here kutorawo shamwari yavanga vaakufambidzanawo nayo, mai vanga vachinzi havo vanga vasina gore vashaya. Asi I think ndofunga ndo pane dambudziko ravaita nevana kuti vazovaita kunge vavarasa sema tauriro avari kuita. Maswera sei?
A bad connection there. 0772-162-651. Feel free to connect with us. And you can also drop your messages and voice notes. Tichitonga o nyayayati na yo nasi. Kuyedza kuone sana na kubatsirana. Kutitino shifambisa se. Anzi mudara nga atengese mombe abadare chikwereti. Chumisiri chikwereti asa. Mudara muri hombarume so time esi yenyo. Yeah. Another one coming in says, Havana kuraswa hengava saita blackmail vana, mukwasha muonde auperi kuzunzwa ngasi aninayo. Apapandufunga vana ngeva bata kuna baba, vava bata futu kumkwasha, but mkwasha andi anyora ba, ndi baba, saka tinobati na say, remember, I always say this pa hot topic, kuti ngatisa nyanyopinda ne moyo, because tinopezi rata kutonga nyaya, tisinga batire. Varu kutindo ita say, havaskuda utengesa mombe zao, havaskuda ubuda pamba pavo, varu kuti mari ndakapiwa inini nichibatsirirwa nevana. Asi vana mukana mwana akuchifona achiti baba kunokwa ndisikugara zvakanaka nenye 2000 toita sei yamakapiwa muchibatsirwa paya mudzimai wamaigara naye pamba zvisiri pamuchipi. Yes, ndopa nenyaya. Maswera sei. Another bad connection there, 0772-162-651. Feel free to connect with us. And this one says, inini pakadai ndinongoti mombe ngadzitengeswe, ndo basa radzo, ndo kuti fuma yacho. Kana muchiti munoti mbonongedza kuti ndide mombe 7, ngatitangire ipapo, mudzosere mari yemukwasha. Hello, Star FM. Hello. Hi, Maswera say. Taswera, Maswera say. Taswera shakanaka, tinobatsira say, baba matipaho, tsotso yawe. Chokutanga ndechokuti baba vehototso ava vanoratidza kusava grateful. Because ivo zvinhu vanazvo zvavaifanirwa kugadzirisa dambudziko ravo naro, vana vakavabatsira havachaona kubatsirwa kwavarakaitwa nevana. Instead vava kuda kutomirira kucreatisa dambudziko kumwana. Zvokuti nokufamba kwenguva mwana iyeye unogona kudzorerwa kumba kumusha kwavo nekuda kwemari nokuda kwechikwereti ichi. Baba vakasungira mombe, kana dambudziko rapera rasara rava remumba iyi rinoda kuti vanhu vose ava vachisa musoro pamwe chete. Baba vobudisa kuzvavainazvo zvavanokwanisa kutenda mukuwasha nazvo. Okay. Kuti wakambondibatsira ndokuvaka musha. Tinotenda baba, tinotenda nechenjedzo neyambiro yamatipa. Mukwasha haazunzwe pakuroorera mukadzi wako nai baba. Mombe ndiyo mari yako, and that is a bridge kuti uwane mukana wekuchengetedza a relationship yevana. Tengesa mombe, mukadzi wako handitavigwa achitengesa mombe, udzosere mari iyi. This is a message that is also coming through on our WhatsApp platform. Yes, sanzi mudhara ngabude mumba aende kumusha achengete mombe abhadhare chikwereti. And then another one from 374 says, Gava gamuchire mazano avapiwa nevana vavo. And then one from 6870 says, Hi 326, paho topic, tikada kubvunza mukwasha hanene mari ii, asi mwana wavo ndiye arikurwa shanje dza amai vake vakashaya kuda kudzorerwa mari na baba. Mukwasha akapindira kuti zvifambe achinzwisisa dambudziko pasina rutsigiro rwemudzimai. Ndo maverengero andaita inini. Same. Yeah, ndo nzwana kuti maverengero bando manzwiro. Yes. Pawaverenga yes, ndo zvimanzwisiro andaitawo inini kuti mukwasha akato save a situation because ivo vakatoomesa homwe dzavo. Bana vakaramba nemari ikazobudiswa nemukwasha. Yes. From how it sounds ndotofilo nge mukwasha akatozviita behind. Yes. Behind the wife's back. Hey, kana kuti nekutoona kuti ava vatongoti but isusu hatingaburise mari. Mai vedu havana gore vafa makufambidzana na umwe munhu. But kuti zvinhu zvifambe mukwacha akatongoti pana baka andichapinda nemoyo. Let me help. Ndoma vonero andandaita. Maswera sei. Yes, keji. We'll say. Maswera sei mama. Maswera zvangu. Baba ngavabhadhare mumba. Kune mukwasha. Vatengese mombe dzavo. Because nyaya ndiyavo. Afunga chake ndihomba roba. Saka ngavabhadhare.
Basata chisimwa na garamba. Hey. Maru kuti hivyo andi na umbo piwa ba marii search queries. Waka yaka uye chinzi tukubati na situation. But mwana haku nitekamba. Yeah. Wazona. Ndiso so yes. Nga wango badara. Wango taa mkwasha pa maga mwende batu rapai. Yai wa makaita yenye. Mkande bulita mwenye atuwa hii. Mm. Mwenye rara wongu kwa tumkwasha anu timbipei. Rika notacha ti. Yes. Aiwa. Baba tune inda kakubati rai. Ndiso so. Ndizvozvo. Ivo anzi votoita movie kuda kugadzirisa kuti imba yemwana isaparare makutongotsvaga imimi kana kuri kutengesa mombe chitengesa imombe munopa mukwasha muri imi muchitenda kuti mukwasha wakandiburisa munyatwa mukwasha akazoti aiwa babako madarireiko aiwa torai zvenyumari ndi then mobva maziva kuti zveshuwa hapana nyaya. Astone family. Hi Katie. I'm good, thanks my love. Please go ahead. I think there is a grey area in Lakwai like one above. Kalaboko arrangement then Kwasha behind the back of the daughter. We are not sure kuti vakakumbira vachiti chii marriage. Pamwe Mkwasha ane answer yaka topa ya kushandisawo as leverage yekunetsa mudzimai wake because havana kupa indicator. Mwana akaramba ipo vakaenda kumkwasha vakanonzi chii pavakapiwa vakutiudza. Yeah, and this we don't know. Yeah, yeah. Sino gona kudaro ndizvozvo. Yes. Saka baba ngavabude pachena kuti wirirano yavo nemukwasha yanga yakamira sei. Vabetsere mwana. It could genuinely be that the children are bitter because they felt the father did not grieve their mother. Mm. But it could also be a genuine issue kuti mwana ari kutonetswa nemurume. Saka baba, in his space, ngavazvinzvere vaone kuti vakanzi chii nomukwasha. Vakapuwa here vachinzi baba chimbo shandisa imozo ndiona kana kuti kana zviri izvo ngavadzosere mukwasha imba yemwana igadzirisike zvakanaka. Thank you so much for that. Mukwasha siri ari kuda mari mwana ndiye ari kukonzera bongo zozo kumba kuti iwe wakabatsira baba sei behind my back ini ndanga ndaramba nemari. It's coming from 003. Could be the case. Yeah. That could be the case. And I think moyo wake unongochingoti mari iyoyo ngaidzoke. Ini ndakaramba but iwe wakabatsira because manzwira taita nyaya izvo. Sure, it could be, you know. Yes. And another contribution here says, Naimi, let's say baba vatengesa mombe. Mm. Woti kumukwasha mari yako I. Then mukwasha obvunza kuti ndeye baba. Mm. Zvinofamba sei, that's a solo pamach panda. Story family. Hello. Hello. Hi, maswera sei. Ndaswera, maswera sei. Taswera zvakanaka, enderera imberi. Baba vasema onera mungu muna ane usinye, uye muna ane makaro. Na kana iwo vakaita nyaya dzavo, handizi. Chirikuva tarisa kuti ivo tengesa mombe nekuzati zvandakaita zvasi zvirizvo chii seivo vadaura kuti vane pfuma asi vasingakoshesiwo mwana wavo kuti haasi kugara zvakanaka nechi nemurume wake kana vari munhu ane rudo nemwana wavo vari munhu ane rudo nemukwasha wavo ngavangotengesa mombe idzodzo handitika vogadzira misteki yavo yavakaita ibvoza vakaita ivo hasiki zvavo ungatiningiri ndiwafirwa gore nesi vaurutora umwe mudzimai zvekuti vana vanenge vakufira kuti wabatira dzisemba mwana unotora kuti mumwe mukadzi kuti ndozvavanenge vachifira ipapo sanga vagadzise nyaya dzavo kana vamira ivo pachokwadi toti vari kutaura chokwadi chavatinyorera vachiti ivo mari vakaipiwa semari yokugadzirisa dambudziko zvisina kuti baba ndakupai chikwereti mozondidzosera panenge pakamira sei ipapo right the thing iri kuti hazvina kunyatsojeka manje kuti pavakapiwa mari yacho vakapiwa sei bhoza vamuziva kuti mukwasha anogona kunyara kuti baba ari kuda mari kavakavha saa zvinhu zvekuti zvinhu izvo zvoda kutanga zvaonekwa kuti vakafanana mari yacho sei bhoz zvinogona kuti vakakwereteswa like zvataurwa nemumwe muteereri asi ivo havachada kudzorera chikwereti vavada kushandisa advantage yekuti mukwasha zvinova zvinzisiri izvo kuti baba vane makaro uye vane musinye ngavagadzise unhu hwavo ngavaende kumusha ndinotenda. Someone is also writing in to say at 65 years muchirwiteiko baba muchisiya mombe dzenyu kumusha uko chiendai kumusha murentese mureize mari and make a plan yekubhadhara mukwasha wenyu akakubatsirai. 0772162651 ndimi munotinyorera tinogara tichitenda kuti you trust us with some of these issues kuti dare redu rifambiro richikupaiwo chenjedzo neyambiro kuti tione kuti tinobatsiranawo sei mukugarisana nedzimwe nyaya dzinenge
tiwira saki your direction chichiri kuenda yebo kutwa hai ubaba low kangabi lenhliziyo embi yini ebulalekayo inkomo zakhe noma ukuhlala kuhle komntanake inkomo azithengiswe mombe ngazithengeswe on hot topic baba made a mistake by not telling his children that he now has a girlfriend that was the mistake aiwa baba ngaba badare mari back to Mkwasha because he could have easily paid the money by selling his cattle and someone says baba very greedy vakazvi vakashika hau kumkwasha remember vana vakaramba kubatsira panhamo I sell the cattle and I also feel babava you know kudzi he's also feeling if I sell the cattle it's all that I have the because children are no longer sending yes, money yes yes I'm with you there I don't have income from the way you read that's exactly how you picked it up because avacha imba irikunzi he said I'm even noticing kuti pane pandaigara nchimati parikupinda light mumba manje manje kunenge kwakunaya ngati gadzirisei roof remember these are the same kids varikuvakira imba but varikuti ever since this happened vakabva vakasunga homwe dzavo so I think pane patiriku kanganwa panyaya dzemombe kuti nyaya dzemombe vakuti ndo yega pfuma yandinokwanisa kunongedza that's the only thing that I have right now because my kids are no longer taking care of me yeah Star FM, hello? Hello, KVG, hi. Taswera maswera, boss, please go ahead. Okay, let's, Inina, I'll take it from this angle. Kuti, let's reverse the situation and then say, Dai vangavari mai vaita is. Vanava, were they going to treat mai the same way yavari kutreata baba avo? And then moves on. Yeah. Yes, baba might have made a mistake. Yes. But also, we need to look at it this way, kuti, vana vari two vanhu vari kutowirirana which then means kuti mukwasha akatobatsira baba behind the back yemwana uyu zvichida neumwe wacho I think so handizi saka nyaya iri papa ndekuti vana ngavabatsire baba it's as simple as that baba wabude situation and the situation yavari yes vakazviita vanhu vanokura zvakasiyana 65 let's not judge him vakazonyanya kurumbidzawo zvavo nekubva watogara nemunhu but they should help baba vavo dai vangu vari mai vavo vaita sei and I also feel like vari kurwa hondo dzamai nababa vari kurwa shanje dzamai exactly ndizvo saka vari ku they should not take zvinhu zvakaitika kumasure oro zvakaitika between the parents vobva vadozvisa pasituation ngaungobate situation sezvairi Do not end up abongu ne yambiro yenyo. We are Star FM. It's our hot topic. Hello, KVG Nasaki. Muna ruda mara apa. Asi mkwasha, ruda mari mwana. Aruguru wa shanje, nda agaru wadziwa. Ni agaru wa shanje za maya apa. Saka mkwasha kafite ya shukubatsira. Asi mwana nda agutuda mari. Iyo kuti idzoke beki. Idzoke beki kwa vari. So inini hope yandokwanisa kubatsira baba vandekuti baba vanga vango tengesa mombe ngavatengese zvainazvo mombe idzo dziva dzosere mari okay vape mari vazoona zvinofamba sei kupesera thank you very much it's Bruce Papika services All right, thank you so much, Koma Bruce. 0772-162-6551. You're dropping your contribution to our Hototo for today. Hot topic yedu yatanyorerwa na baba wane makore 65 akasangana nedambudziko rakazoita kuti mukwasha abudise mari $2,000 to bail him out of a situation. Mushure munge vagara nemudzimai akazoshaikira maoko avo vanga vasina kuroora asi vanga vachangobvawo kushaikirwa vanhu vari kuti hamuna kusvika kana gore kaimi baba muchichema amai. Asima amano umwe mudzimai vakaramba kubudisa mari mari ikazobudiswa nemukwasha but now the daughter is saying kuti aiwa ini ndikutanza kugara nemurume nenyaya yemari babanga vadzose mari itsedza makuenda kumusha torentesa imba imba iri kunzi isati yapera yavanga vari kuvakirwa nevana makutengesa mombe dzavataura kuti vane mombe 7 but he's holding on to mombe dzavo vari kuti ndoega pfuma yandinayo since vana vasandichengeta tinovabatsirawo sei maswera sei Hello. Hi, how are you, dear? I'm blessed and you. Oh, that's good to hear. Thank you so much for calling. Yeah. Ini ndirikufunga kuti baba vaka vanenge vane chokwadi chimwe chavasiri kuburitsa.
before then, I think he was warned. Azi aizi nyore KVG kutiwa mai wangu famwezi kureza trapera matorora kudara. Havana utorora wangu wachichaya umari mapoto eh. Vato chaya havo mapoto zeba kurewa kuti mkazu ya anabasa goreza trapera imagine. And also mombe za waka chengeta that's an investment. Vari kuinvestra ani. Because why investra mapoto tambu ziku. Devo matambu ziku tawena avu nao KVG. Nga wachitenge za wa shingini pise. Kitro tuwa gadri so kama wavo ni wana wavo. Okay. I think that's the best. Thank you so much for that. Baba pindira hot topic yedu zvakanakisa. Tengesai mombe baba museve relationship yevana. Zvisinei kuti chanchiri chikwereti kana kuti chanchiri chikwereti makabatsirwa nemukwasha. Kuroorerwa in a way nemudzimai afira maoko enyu. So Mariyo handifunga kuti yakangochena kuti ibve kumukwasha naye. Ingoidzoserai kana yazorambwa mwanzi chipo then you can then say you're holding on to the money and ndozvirikubva kudare redu. We are Star FM. Let's do it again tomorrow. Thank you so much for trusting us with your hot topics. KVG Saki G, the big one at Star FM Zimbabwe. Ladies and gentlemen, welcome to 3 to 6 Express with royalty on drive. Her Majesty Royalty Queen KVG Queen on 3 to 6 Express.